kana manga matorara uyaitite guwa panapa zvina kutombomira mushe ndikukutaurirai kuti munhu panapa kagore riri kunyadzwa vanhu ende kuchanyariwa handikufara chaizvo. Nyaya iri kubuda iriko zvinezvi iri kutenderera pari kunzi amai exeke Guti vari kunzi varamba varamba chipo chachivayo, chipo chautino chivayo anganzi aofa mota ne250k yakanzi aende kunovapa, so vari kunzi vazviramba. Zvinhu izvozvozvo vanhu vakawanda vasvika pakushamisika nechiitiko ichocho, but inini ndakatarisa nyaya iyi ndiri kufara chaizvo because weekend uchivayo achamboluzawo weight panyaya iyoyi nekuti anganyanya kuona kunge ari kuda kunyanya unikirikini. Unoona panyaya idzi zvichiri kuitika ndechekuti mai manje akabva kunopa umwe pastor, so hatitaure mazita because anogona kunge ari pastor wako unogona kuzonditsamwira apa pastor yeso ndobva afunga kuti vanhu vemachechi anogona kuvabata vese ngatange kutengera vanhu vemachechi vese, but this time pari kupisa. Ndabvuma zvangu kune vanhu vane ningirikini yavo, but chandinoona ndechekuti wikinewo anofunga kuti munhu wese ane chizano mupfungwa. Havasi vese vanhu vane chizano mupfungwa chekuti vanongoda kungopuwa zvinhu zvemahara, vakangojaira kungotora zvinhu zvenyika vachijika vasingagutsikane nezvinhu zvavanoshanda ivo. Because mashoko ari kunzi azobuda kuna mai Guti ndekuti ngatishandei nemaoko edu, ngatisamirire kukumbira, ngatisamirire kupuwa. Pachipo chavo chaizvo vanombonzi toda kukumbirai kana kuti muite sei, vangochiramba. But pari kunzi nyaya yacho mashoko ari kubuda ndekuti vati ngatimirire kushanda nemaoko edu, ngatisamirire kupuwa. Weekend Chivayo anotanga musoro make asinyatsorina information chacho. Tora mari uendese kuchipatara, unobatsira varwere, unobatsira vanhu vakasiyana-siyana, nherera shirikadzi, vamwe vana vatoenda kuzvikoro vasina bhutsu. But this young man anototanga asingagaye, ndakatarisa ndotype magatya chaiko madzekenene. Unotoona kuti udzungairwa huri pamukomana uyu chii. Amai Guti pakati pachechi, to be very honest with you guys, tikanzi paitwa Sunday service pari kubviswa mari yezvipo zayoja nemakuriro yakaita iri munyika dzakawanda wanda munzvimbo dzakasiyana-siyana. Mari inobviswa chegumi paSunday 1 kuzayoja inoona kutodarika kana $5 million per one Sunday. But unoona munhu achiti tuchka nekamota kake neka250 nekirikini kemota kekuti uda unovapa kuti vaite sei. Because unozati mamwe machechi dzakaita sei aya vakangorikana vatambira zvinhu zvakaita seizvozvo kana kuti vakatambira chipo chakaita seichocho, the next thing is makutonzwa kuti vanhu vakutanga kutobuda muchechi vakuti munoparidza zvinhu zvamusingakwanise kurarama sei. So tikatarisa machechi akaita senazayoja, machechi ane order. I understand kuti iye akangofananidza kati machechi ekudhara vanogona zvipo zvangu like what he did kuZCC, anganooffer 1 million akati ndakupledgera ndikukupa 1 million kuti muite munenge muchiita. To be very honest, ndakatarisa nyaya iyi, this young man is up to something. I understand kuti vanhu vakawanda vanenge vachiti aiwa iye this young man idhiri rake ndere kuti ari kutumwa naED wazvakabuda kazviramba kati indogomutuma mari yacho chiiwana kupi. Alright, let's pretend kuti hapana munhu ari kumutuma ari kuningina. But pazvigananda clan pane one akanzi arikuda kuita vice president. Zvakanzi ari kuita vice president akapromiswa kuti uchazoita president wenyika muzvigananda clan imomo. Saka takatarisa muzvigananda clan umu ari kuda kuita ningirikini neningirikini, it's a table yakagarirwa pasi katibate vanhu vakadai so that vanozokwanisa kuti support. Munhu yeZimbabwe yese inoziva kuti kana muda kutonga nyika make sure ukaenda kuhondo ukadii. These guys manje vakuda kushandisa hondo imwe yekuda kutenga vanhu nezvinhu, ndikukupa chakati, ndikutengera chakati, marole model, ana Japreza, ana Macheso, you can name them, vese vakatengerwa dzimotikari. Nevanoimba vanoita madiscord atichatauri mazita, vanoimba dzekuchechi dzekuchi vakatengerwa dzimotikari. Vanhu vemachechi vacho mapastor vari kuti maorganization ese panongoti chikuita nekuunganidzwa kwevanhu isedha uri ngoriwo munhu chero kana ukatoonekwa kuti une chaunga chinokutera, une following iri bo, unongonzi kweyose tisina kukupawo chakati. Why zvichiitwa zvakadaro? Chavanenge vachizoda, these guys they are up to something. Vadazomirira kana zvichinge zvatanga marole models ese iwayo vanozosumuka vachitaura kuti aiwa guys let's support munhu zvaari kuita. But all I can say is kuchanyariwa gore rine ri igore rekunyadzisana. Muri yeZimbabwe takutotanga igore rezvinyadzi zvinyadzi, kuchanyadziswa munhu gore rineri kwete kunyadziswa the way amukufunga. Takati gore rezvinyadzi hazvikureva kuti zvinyadzi zvimwe zvamunofungira kuti zvinyadzi, but kuchanyadziswa munhu. Ndo nyaya yaitika. Wikine vari kunzi arambirwa mota yake.
I don't know kuti what is next. Mari iri kunyanya kumuswinya zvekuti aikuenda kunopa vapfumi vana zvokudhara. Amai Guti tinoziva kuti vanhu vane mari yakawandisa, mari yava itopere. Totara vanhu vane ma-assets, vanhu vane zvinhu zvakawanda zvema-millions nema-millions nema-millions. Ndoponoona munhu atitushka kuti adaenda kunovapa kuti vaite sei nazvo zvinhu izvozvo. Shirikadzi nenherera vanotambura vanoshubika vapera here? Mibvunzo imwe isina mhinduro. Imari dzimwe dzinenge dzichitambiswa. Chanditozoona ndechekuti vanogona kunge vatoshaya time yekumbogara pasi na this young man kuti vatomubatsirawo. But vamwe vanozoti hanzi munhu hauzi kutozokuita nemari yake. But vamwe vanhu vane mari vanobatsira pane need, kwete kubatsira pasina need zvekuda kubraiba vanhu. Aiwa, this time ndiri kufara chaizvo. Saka ndangoti ndikugara nekukuzivisa ibhozi tinoziva kuti nyaya dzakaita sedzidzisika unogona kungorara kauregedza kuzivisa vanhu vozokuti kwose usina kudzoka nyaya iyi iri kunhingina. Ndozvo zvitongori. Saka ndangoti ndingouya panapa ndikuzivisei ndo zvazvakamirira zvakaita. But anyway, sezvo tatongogara tatongopinda tatongopo, kune vanhu vanogara muSouth Africa vari kushuwira kuregista makambani but vasina vasina mapermit, mastard permit, mawork permit. Pana anonzi mukoma owen vanovhura ma-FNB business account nekuregistera company yacho iyoyo. Panongodiwa valid passport yet. Namba dzavo ndo dzendatoisa pascreen. Kana uchida kutoitirwa, gara wavabata ipapo votokuitira. Chinongodiwa chete valid passport yako and the price yakachipa zvisingaiti, but I'm not willing kutaura price panapa because vanozoshaya hope magwafondera maZimbabweans zvokuziva munonetsa. Saka chingotorai namba motaura navo vokuitirai chip ikoko hazvidhure zvakachipa. And you don't have to go kwavari ikoko, vanokuitira vari kwautori iwewe. Iwo chako chetewo kungotaura navo pafoni pako vokuudza zvokuita, then wakutoni company yako yatoregistrwa, kutoita zvinhu zvako, kutoita tumatransaction, kutoita tumadhiriti kwako kalife kakutoningina. Handizokuudzei zvese, but pane matenda ari kujumwa nevanhu muSouth Africa. Unogona kungojumwawo rako kana uchinge une registered company.